for tuning into Zim Newsbeat TV. Na uchimunya kumbara yasinye kuti mutadzana nguwa imimi kuzapana zvinhu zvenyu anika tasoma maoko iwe tazoe tsimuka pina mberi ande pina mberi mwana wako Robert Seguro. Uma proposta lá. Nitaka Vamos dar aqui, né? Vai para onde vamos ir? O Zari vai no famoso da badinha. Tem que ver, vai tirar. Tá bom. Não. Ana tempo para babadi wala. Robert, Seguro. uona batida. Ndikuona. Amloga no ufere. Yes. Kazi mwenye sarera. Hapana. Abai sina. Right. Yo waita sipo yaba mtu kana. Ndewe hapana hapa kwa mutuno ngashika. Mbulanda imwe iva umuka mkondo. Ndikala pana mutu pandaikwira. Ndaingirikana na mudenga. Ndikuzika ndodzika ndorara pana pa. Ndirara pana. Pasi pana. Okay. Mbulanda imwe yangeri umu. Kana nzala chena singatombonza kuti ndikunza nzala kana kuita sei. Ndangomwa mvura iyo ndabva ndatoguta. Ndotoswera ndiri panapa. Ndiripo. Iwe uchazvita futi here? Aya ndichazvita sekundisandaiva sai. Apa tangondo tinonoke kufamba. Nyaya kukopa vanhu vese wakaremarisa muvillage uchawaita sei? Pandabata mukombo uko vanenge vatosununguka vanhu vacho. Toenda unovadeedza tinounganidza. Musadeedzera. Saka waizviitirei? Kungonakidziwa chete. Njogaga. Njoga sekuru njoga. Njoga sekuru. Ndisanga ndati ndakusarira. Mama, toenda mujira musungire zvinhu izvi. Kana toenda sunga ndizvo zvako. Robert, une mamwe mashoko ndakubvunza here? Pari zvina ndine sekuru. Andika. Right, ava vanhu zvandoda kava. Ndichana nezvinhu zvavo kudara izvi. Asi ndovada kudara kwangu after 14 days. Okay. Wako yakupupura. Ende ndichafona kuna mambo na sabhuku tonzo kuti vanhu kana utombobvunzwa vanhu vaihwara muarea kuti vari kuita sei. Alright.
isida kuti usunungire ndiwe kwakaroya nako. Right. Andi kumuri katonosungira zvinhu pakatundisa. Ari pachi ngafana kukondesa magarimo. Ane kodana kukanaka. Atire chaya ndaro ina sumura. Beta. Dati ufugame utaure urerere. Bonde yako yese. Zvaibata mushonga wako chigadzira mushonga bisabuti. Utaudi iwe nafu wasiya. Andika. Iye chini wenda kusiya panava nasekuru apa. Zvese ndaita zvese ngazvipere. Vese vanhu vese ndaitambudza vese. Angani ani nani. Aiwa ndakusarenda ayo sanditerewo. Ndakushonga kwenu mukati uyu. Akushonga kare mumwe ndianotoda iwe. Ndakuisa kuna sekuru. Sandipupusa nditambudzewo. Ndasida kusarenda. Kwanzadzi yako waita kuti hanzvadzi yangu ndakauraya iye nekushonga. Ausanditeere. Kwanzadzi yako wairarisa vanhu. Zvapera nhasi sekuru. Vese ndaita kuti gonda tunachira nekuroora. Iyo chipugama kutaura kunyaza kwatochiroora. Wazogutikana kuti amaenda wakauraya mukadzi wako. Sekuru. Nhasi ndopandazikutsikana kuti amai ndwakauraya mukadzi wangu. Chokwadi shuwa akamukomba aka nemugotu ndozvandaishandisa ndichikwira mutu ende ndaingwerekana ndamudenga pakudzika hapana chandaimboziva kuti ndaapasi ndaingoshandisa kamukombe mvura yandaimwa mazuva ese andaigara ndaimwa imomo kana nzara nasingaendi kanga kuti ari apa zuva waitoshanda kana pakuti tida ngoti tingoyambuka kudai taingoyambuka nekanga ude iyeyo tobva tatoyambuka kwatikuda kuenda kwatatoenda. Saka nhasi ndatokumbira kuti ndisunungurei sekuru ndibatsirei kubva pakafa mukadzi wangu kusvika nanhasi hasati ndarora ndisunungureiwo ndiitewo munhu ari nani. Babi yangu ese anongoti aiwa aurore ulirombe chi. Saka ndikumbira kuti sekuru nhasi mundibatsirewo ndigarewo zvakanaka ndirorewo mukadzi ndigare nayo pamba pangu ndiitewo mukadzi pamusha pangu kana zvese zvandorima ndibatewo zvinhu zvinooneka mumaoko mangu. Tamunorimeko siri kwamakoma. Ndorima focha. Mune minda yakusara makoma? Munda wangu tori munda 30 hectares pasina kana sango. Ndotorima focha kana 2 hectares asi chandaibata hapana. Saka ndofunga kuya kamaita sekuru mautondisunungurawo kuti zvangu chifambe zvakanaka. Yo Peters. Mira. Yo purira maji manyoro sa. Mesa purira maji manyoro ganda. Tunga. After 14 days, most of our actors were not that any kuti utasununguka iri kaundu mutuwe na bende kuroya andika. Right, sekuru. Right. Unaona kumuntu. Ya roba tujona stop. Sajira musura. Chipere kamba usana nani sawa. Wazua. Bia. Muka kuti musangano kumakuwa ndikura.
Zimnewsbeat TV. Awa uye ndo wanaziwa dambokwera awo. Anzi ndaziva vaviri ava. Ndivo vakambouya ava. Uyo mbande Lucia. Anzi iwo musikana ndiwo unonzi Lucia kai wakamboya pano. Uyo ndiye mwamuna wako. Anzi waugere pedyo naye ndiye murume wako kwa. Stabwino. Hapa una ngani ya wanda ndaikumbuka manje. Atabwerera nkani ya mwana uyo. Anzi na sekuru nawe yenyu amakavinga pano ndairangarira. Iwe Lucia wakauya pano nemurume wako Lastenu. Muine nyaye kamwana kenyu aka kairwara akasha Shalom. Yes. Ndizvo. Mazora tikurangarira here. Hapa mwana yafuna kuikwa ndeke. Hapa ngana kwatame. Hapa kwatame ni mazigani. Ani makauya nemwana uyu takaita dare rekurwara kwake mwana uyu anga achida kupengeswa. Zvamakauya panapa mwana anga asingagoni kufamba kwa. Hanzi zvasei mazuva ano akufamba here? Akufamba sekuru. Vai pamangangoti kamushonga uye takamushandisa. Pasene kubiranga na kwatame. Hanzi ko paenda kakuti ndoda kurapira mwana wenyu apore anofamba. Mimi makandivembisa makaita nharu sekuru afambe ati makaita nharu makasazvitenda kuti mwana wenyu anofamba. Takaitisana bheji munomu kuti mwana wenyu akafamba muchandipa mari. Achindipai mari yacho makareva kuti sekuru akafamba mwana tokupai mari ndoenda. Wabwana nasakara kubirika. Amauya nesaga remari makati asekuru tinokupai mari kana mwana wedu afamba. Vanhu vari vati tasva afuna sakara kubiri manje. Hanzi uyai nesaga remari ramukandivimbisa kuti munondipa kana ndaita kuti mwana wenyu afamba. Chabwino. Zvakanaka, tinotenda kuseka naika vasukuru. Apa ndikayangana ngane yanu kai. Nazvino hanzi ndakacherechedza nawe dare renyu ramafambira panapa vasukuru. Iwe uyo mkuru wakati kunja. Iwe Lasten. Hanzi uyu mukoma wako here wakagara pedyo naye ari kunze. Wangu ni mkoma wangu. Asi ndikayangana ngane yandu kuyangana kwa iwe ndikayangana na msodzi. Tangweranyi. Hanzi ndisati ndataura zvakawanda ndiri kuona misodzi pane mukoma wako wakagara naye pedyo chii? Ngane ya mkaza nafizei. Hanzi ndaona misodzi iri kuyerera pamatama pako ndeye kuchema mukadzi. Ndaona mukadzi wako akafa Esther. Iwe Robert. Sekuru. Robert. Uona ngani. Jere kuti ime muri bemeso zvironezvo. Hanzi pane nhau iripo apa chetongoti mama na Robert amukwanise kuona zvakavanzika. Una meso uchiona zvandikuona pasipedzi wangu wedotseka. Hanzi dai maziso yako igona kuonawo zvakavanzika sezvandiri kuona pagirazi rangu adai watotanga kare kuseka Robert. Uona ngani yandikuona pasipedzi wangu. Hanzi pane nhau yandiri kuona iri kubuda pagirazi rangu iri. Pana ngani zitatu zipanda. Hanzi pane nhau nhatu dzandiri kuverenga dziripo pamhuri iyi. Ndifuna ngoti apa ndisakumaliza. Hanzi ndiri kuda kungoti apa nhau nhatu izvozo ndochizotanga kudzokorora ndichitsetsenura. Uona uyo na uyo mkuru na mwono. Hanzi uri kuona vakomana vakagara pedyo nepedyo avari kwekuvamba pane pedyo nemwana uyu. Mukoma nemuning'ina. Uyo mkazi wake murora musha. Uyo mukadzi akagarwa pamakumbo nemwana uyu. Murora mumusha. Murume wake ndiye waagere naye pedyo nayo. Mama ndo mama warapaja. Ava amai ava vakagara pakati apa amai vari kuoneka vakapfeka heti chena ndivo amai vevakomana. Bito. Imwe ndizvo here. Hanzi ndizvo here. Ndizvo sekuru. Chabwino. Ata ndimona kutsa. Hanzi ndiwo unonzi Musa washe. Ewe. Jim. Ndiri sekuru. Uona uyo rapaja pakonde pacho. Mwana wanzadzi yacho. Hanzi mukomana uyo ari kwekupedzisira anonzi Francis Jim. Mwana wehanzvadzi yaMusa washe Jim. Apa ngane apa. Uyo rakuyamba. Saka nhau iripo ndeye kuti pane mukomana uyo dangwe raMusa washe Jim akagara kumavambo.
apita profita huko na kunyebezi huko na huko adabwa nazo kana kubera waita kuno abwera aita kati ndopita aita kata kakatiziwa afamba kwa kawanda kumaprofita ni kudzing'anga ipo payapa achiyedza kugadzisa namo nematambudziko zvari kusangana nazo mumusha kunoko atozongouyawo zvake zvekuita seari kumanikidzwa asi moyo wake wakatoneta nenhau dzekufamba vachigadzisa zvinetso zvemumusha apa iyo ndikakuyangana shamato iwewo Freddy ndinoda kuti ushame pane zvandiri kuona kuti shama mukanwa mako pane zvanoda kutaura pauri washama uona wewe Robert adzuri kuona mukomana mkazi wake adafisiri kwese yaivhara mkamwa kwese kwaifamba kupanda ukoni adauzwa kuti mkazi wako chidaita kuti afe akarina patupi adaita uputa saka mimba idakwira utsogoro unakana uputa uyo mukomana anonzi Fred ndapanzwisa sekuru hanzi mukomana anonzi Fred uyo anova mukomana mukuru mwana wamutsa washe mukomana mukuru anonzi Fred uyo aneta kufamba kuvaprofita nekung'anga dzinodudzira achitsvaka kuti chii chakauraya mukadzi wake saka kwese kwaifamba achiudzwa kuti mukadzi wake akafa nekuda kwenhumbu yake yakakwira kumusoro pashure pekunge mukadzi uyu aita chihure chokwadi asikana wewe na zvino ndo zviri mutima mako kana kusvika pari nhasi unowi Freddy aripo kutova nechokwadi chekuti mukadzi wake Esther akafa nekuda kwechihure ndizvo zvasekuru saka apa ngani apa saka pane nhau iripo yandambotaura panapa ndichiti dai maiona zvakavanzika dai muchitoseka uona ava mama avo tsopana kudwara hanzi kutaura kuno vana vachanyanya kuvasumudza kuti vabve kumusha kwavo kuchidika mwedzi kuya kuno inhau yekuti amai wavo mutsa washe uyu ari kurwara asi mungamuona semungadamuona ngemudara simba asi kana makamutarisa munoona semutano seasiri kurwara mutsa washe ine aona vadabwera indangokonza ndiribokonza dzana munhu asi pakauya Lasten naLucia nemwana Shalomu achirwara pano handina kutaura matare mazhinji kana kuvaudza kuti muroyi wavo ndiani chandakaita ndakangogadzira mishonga yangu yekurapa mwana iwe Shalom tandikataira ino Lucia ndongurwa alright iwe Lucia mai vaShalom tsopanopa iwe unodamba mafara achifamba achirevaka uyu akufamba achitaura ega kuti ine mwana akundiremera chani chani mwana wachani akuremera mama naiwe Lucia ndoda kuti undibatsire nekuti iwe ndiwe unogara naamwene vako amutsa washa naika ndaona iko zvino mutsa washa ari kurwara kwake ari kufamba achingotaura wega kuti mwana wandakabereka kumusana wako ari kundiremera mwana wandakabereka kumusana ari kundiremera chii chiri kuitika mwana rudzi ari kutaura naamwene wako ava kuti mwana wandakabereka kumusana ari kundiremera mama vakangotanga isusu patakabva kunoku patakashandisa mushonga saka sekuru awana kutiudza kuti mama ndo akukonzeresa kumwana saka patakapedza kuushandisa mama ndo paakatanga kungoti mwana wangu kune mwana kundiremera kumusana uku ndikuremerewa ndikuremerewa saka imweni pamudazwa panga fara kuti tipitene kwadata ndiziva penangu ungabatsirike zakati handekupi kwasekuru tasvo patakabatsirwa kuti mwana kuti azofamba ndokwatazoya nawo kuno kunasi zvakanaka iwe mutsa washe Jim sekuru entawo wewe uri kudwara asi ine ndiri kukupata pankani yaufiti hongu ndiri kuzviona kuti iwe uri kurwara asi ndisati ndakwanisa kusvika pakududzira kuti chii chakurwarisa chekutanga iwewo ndiri kukubata panhau yeuroyi uri kunetsa mumhuri yako uri muroyi kana sekuru naufiti uri kuti kana kudi uri kuramba kuti hausi muroyi handisi muroyi sekuru zvakanaka ine ndopaneyambira chiti ange kuti tatsva zvakanaka hanzi nasekuru ini ndopanotangira basa rangu ipapa vanhu vanoita nharo vanoramba ndopaneyambira kuti tatsva ndopanotangira kuti tasve panototanga kuti unyanzvi wangu kutasvura ipapa ndiripe ndoto dzibigibigi masiku yano hanzi mazuva ano handichashandisa sayangwani
Iye anakushandisa nyandu nyandu. Ndakushandisa imwe nzvimbo diki inonzi nyandu nyandu. Ukamba maukonzo ndi kweyani kunyandu nyandu ai. Makanzwa ndakushedzera kuti nyandu nyandu ngaite basa. Aiwa handiperere panzira ndinoita basa kusvika wegani wapupura chokwadi. Jinda. Ramuka ujendodo pamunyendo. Zvakanaka tatego. Ndapiwa tsvimbo yasekuru inonzi nyandu nyandu. Musawashe. Imi mune mwana. Garai makanditarisa. Iwe musawashe. Ndatumwa nasekuru kuti nditsvete pamakumbo pako. Tsvimbo yasekuru inonzi nyandu nyandu. Idiki kana chiona asera vanoserenga bude panooneka. Iwe ukawanda kusera nzoya pachena panooneka. Wedzere paragondi. Risera kana vakadari. Saka musawashe. Uri kuramba kuna sekuru kuti ausumuroi? Ndisi. Zvanzi nasekuru ndiise tsvimbo yavo iyi pamakumbo pako sezvizvi. Zvakanaka. Ndaisa tsvimbo tatego. Ndono ndaikira apo mpore panankani ndichoka mazi. Kumwana wako akuyamba. Hanzi nawe apa kuti nditsvete tsvimbo yangu pamakumbo pako ndeyekuti pane nhoroondo irimo yakavanzika iri mukati memusha iri kubuda pagirazi rangu. Ngani arabazho kuyamba imwe muda wewe ukonya buno nakasiyama kuti kwese kuendwa kupatwa lini kwese kuendwa kupatwa lini wana ndakuza ndiwe ndio fiti ai wewe yokana ndaandu kupatwa lini kuti ukana wafika kukhala kutambala zona chita kwa ine deni. Nawe yanduda kutsanangura iyi nawe yekuti pauri papo musawashe hana yako iri kurova nekuti mhuri yako kwese kwayafamba kumaprofita vachiba nawe haisi kugona kubudiswa pachena asi nhasi ini sateteguru tasva ndinoda kubudisa pachena chakavanzika chiripo chauri kuita iwe kumhuri yako. Apa ngani uona apa nanda nyamara ndofuna pena kucheza kuno. Okay, enta. Uona uyo msikana Robert anzo kumona msikana anonzi Musawashe. Ndiye andapa muroora. Hanzi ndiri kudzoka kuna Fred mukadzi wake akafa akazvitakura ane pamuviri pane 9 months. Asi Fred kwese kwaari kufamba achitsvaka chakauraya murume wake, chakauraya mukadzi wake, ari kuudzwa kuti mukadzi wake akaita chipfambi chaakaita ndochikapa kuti nhumbu isumuke kumusoro ikazomugara pamwoyo akafa. Asi nhasi ndiri kuda kubudisa chokwadi chiri pachena, mukadzi waFred haana kuurayiwa nechipfambi asi akaurayiwa naamai vake apa vanonzi Musawashe Jim, ndo muroyi akauraya. Iwe kuna mondoroora muroora. Iwe Musawashe Jim wakuita sei? Hanzi nasekuru ndiri kunyepa here kuti ndiwe wakauraya muroora. Sekuru yomubvise tsvimbo yangu. Taure. Isai tsvimbo. Mutaure kuti uda kutaura kuti chi? Ndiri muroyi wacho. Takaibvisa unozoendera mberi kutaura. Sekuru bvisai. iri kuita sei tsvimbo? Kundipisa. Okay. Iri kukupisirei? Kundipisa. Iri kukupisirei? Uroyi wangu. Andi bochoza zvakachoza. Zvakanaka pamusoro indibvisira mwana kuti ndipfure. Zvakanaka. Takabvisa unoendera mberi kutaura. Sekuru. Iye kanyamare. Zvakanaka. Zvakanaka. Hanzi nasekuru handisi kuda kuchimbidze kutaura. Kana wakungobvuma chete handega nditaure ndini. Unakupinda maudapinda wewe. Hanzi ndiri kuda kutsanangura nemo maukafamba namo neuroyi hwako. Iwe Fred kuzere kuti ukaenda paya mukadzi wako. Fred uri kuzviziva here kuti mai wako Mutsandu wakauraya mukadzi wako? Hazvisi. Hazvisi. Uri kuziva? Muri kuti hazvisi chii? Mai havasi vakauraya mukadzi wangu. Alright, okay. Ukurapa? Hazi. Mukadzi wangu inini akafa nechihure. Ndozva ndakangopinda mupfungwa dzangu akafa kwakaita nechihure. Kubva ipapo kusvika nanhasi ndasati ndatomborora. Ndozvakatondisimisa mwoyo kana kuroora chaiko chaiko. Handitomborora. Anafisa bezimiti dosi? Mukadzi wako akafa 2002 kai? Kusvika masiku anokana kwatira. Kusvika pari zvino usati waroora? Handisati. Ifuna upate ana yako katatu. Hai ndoda kuti ubate pachipfuva pako katatu. Ndoisumudza. Sumudza ubata futi. Ya. Ifuna utaure kuti ndamirira chokwadi. Hai ndiri kuda kuti utaure kuti sekuru ndiudze chokwadi. Sekuru ndiudze chokwadi. Mama wako ndo adauraya mukadzi wako. Hanzi amai vako ndo vakauraya mukadzi wako Esther. Zvisizvo. Chikatei. Chitereresa ndikuvhure maziso nenzeve. Ndingayangana mama wako ufitira kuti adawayamba chinchino. Ufitira pasiwa kare atena avo wachi. Hanzi uroyi
pana amai vako muzukuru hauna kutanga iko zvino. Wakatangira kare kare. Amai vako uroi vakaupiwa nambuya vavo amai vababa vainzi Janet Jim. Wazvinzwa? Uri kuzvinzwa here? Iwe Janet Jim unziva? Iwe mutsa washe Janet Jim unomuziva? Apa ndikayangana nganini? Ndiye munhu ada kupasa ufiti. Iwe ndifuna kuti ubwerere kumambuyo, ndifuna kureva zvakachita kumambuyo. Hanzi zvakanaka iwewe mutsa washe Jim. Ndiri kuda kuti ndikurangaridze kumashure uku zvawakabvira kare kuita kumashure. Arikunareva rapashi. Freddy, ndiyo ndoda kutererese unzwe. Uchi kutondera mama wako kare kare, mkazi wako akarina patupi. Uchiri kurangarira here muna 2002 mukazi wako asati afa aine pamiri. Aida nezumuzi. Angoita aita 3 months dzekuzvitakura. Mama wako ada kumandari wewe. Pane chiitiko chakaitika iwe ukatumwa kubva pamba naamai vako. Ukandinyamura singo litri yamazi. Amai vako vakakuti takura 5 liters yemvura ubve pamba. Upite patenga kakuyang'anisa mutengo waifuna kuti upite. Vakakurayiridza kuti enda pasango rakadai pane muti wakadai muti uyu ndopandikuda kuti uende pamuti iwoyo. Uyo muti ukarenga mukombe nakamutiko. Pamuti iwoyo paiva nemukombe nekamugoti zvanga zvagara zvaiswa naamai vako ipapo. Wewe ukaudzwa kuti single deer uri kutengo. Wakaudzwa naamai vako kuti takura 5 liters yemvura. Wakasvika pamuti iwoyo uri pasango unoona pane kamukombe karipo. Wopota uchiisa mvura mukamukombe kako uchingonwa mvura chete upedze 5 days uri pamuti iwoyo uchinwa mvura. Uchiri kuzvirangarira here? Midiya uri kudzuru usiku uchirara pasi. Kana ari masikati zvezvezve mai vako vakakuti unonge uri mumuti. Kana usiku woburuka mumuti worara pasi pemuti iwoyo. Kana kwachena ukwira mumuti uchinwa mvura yako nekamukombe kwakawana pamuti iwoyo. Uchiri kuzvirangarira here? Ndabunga akuzvirangarira. Kana kapata pazvinhu izvi zvinoita kuti kaite sokapata. Hanzi kanwa ukakaisa apa pasitendi yako apa tikanobatira ipa. Apasi kakaita stress. Ipo panandaisa panita. Chikutochita Wewe udauzia wewe. Ona ngani yaitira mama wako. Uona huyo rapashi wakuti dzenga benzo. Uri kuona pane nhau yakaitirwa naamai vako wati uri kuzvirangarira? Ndakuzvirangarira. Zvekuti amai vako vakakutuma kuti takura 5 liters yemvura uende pasango pakati pane muti uripo ukasvika unoona pane mukombe nemugoti zviri padzinde. Wakasvika upedze 5 days uri papo uchinwa mvura nemukombe. Wakanzi kana yamasikati unorarama wakakwira mumuti kana kwadoka uburuka padzinde pemuti uchirara ipapo for 5 days. Uchiri kuzvirangarira zvawakatumwa naamai vako kuti uite? Apa ndakuzvirangarira wakandituma. Ndakaenda ndaingotusa amai vangu vanorapa. Baba wangu waimboita sei? Waimborapa. Saka wakandituma. Wewe ukauzwa kuti siku yakumalizira kufuna kukwatira makwati uku na uku kuborota kubereka musana. Wakaudzwa kuti musi wechi5 kana wakwana wakuchida kuya kumba utora dombo wokwatura makwati epamuti iwoyo kumadokero nokumabvazuva wosungirira kumusana wouya naye makwati acho. Ndo zvakaudzwa here? Wongu sekuru. Apa rapachidzowe ngani yachi. Chitereresa unzero chakavanzika chiripo panawe. Icho chakagonya gumbo icho. Hanzi uri kuona here mukomana akagara kokupedzera nunzi Francis akapeta gumbo. Apa kwana vesa hanzi kana kataura atere antera chipeje icho. Hanzi zviripo ndezvekuti chero ukamudza chimwe chinhu akuteerera anoteerera zvotaura nechembere kagara pedyo pake. Asi apa wanzwa achitobvunza kuti uya tichi vataudzwa ari padhusa. Ndinofunga watombozvinzwa ivava vachiudziwa kuti ita zvakati ari kuramba saka udzwa neari pedyo mbuya wake tete wake ari kubvuma. Vese varora vachi uyu mukazi uyo padamandira kusango akatengewa mangwara kuikwa panhengo yake mukazi wache. Iyo uyo rapazho kuikwa mangwara panhengo yake. Vantu vanobva vasanganisa ndobva vaita bonde vese. Tipeti kuzve. Ndapedza kuseka. Hanzi nasekuru. Kutanga kuzvitaura. Hanzi uyo mukomana paakatumwa kusango kuti aende kunoita zvakanzi anoita kusango.
amai ava vakasara vachitora mukadzi wake uyu Murora mukadzi waFred akasara vachitorwa naamai ava. Amai ava ndobva vatora mushonga ndobva vaisa panhengo yesikarudzi rwemukadzi waFred ainzi Esther anga akazvitakura pamuviri pe 3 months. Ndobva vamuzora mushonga panhengo yake sikarudzi. Ndobva vatora uyu mukomana anonzi Francis mwana wehanzvadzi yavo uyu. Ndobva vamuzora zvekare mushonga panhengo yake sikarudzi. Ndobva vati raranai itai bonde. Uyu Francis ndobva atoita bonde naEsther mukadzi waFred. Kani yajitira uyu mongwana napasi waye anapaswa mongwana kuti vana vake vachingozvara zvoana zvimadhamdham kana kuyangana chimwana chidhamdham kai. Izvi zvakaitika izvi zvekuti mukadzi waFred asanganiswe naFrancis muzukuru waMusa Washe. Yanga iri nhau yekuti Musa Washe anga nemushonga wake wekuti vana vake ava varege kuzvara vana vakakwana, vana vake vazvare zvivana zvimadzemwa kufanana nezvikatoitika pamwana uyu akazvarwa ari dzemwa riruwe asingafambe akangorasika so. Ndo zvaakazviitira kuti uyu muzukuru wake anonzi Francis azorwa mushonga, muroora wake mukadzi waFred ozorwa mushonga ponzi raranai chaibonde, aitira kuti mwana aizoberekwa munhumbu yanga yakatakurwa aberekwe mwana ari ruwe. Fred akumtarisa kuti sakarara mukadzi wangu. Fred chirega kutarisisa sekuru wako neziso. Muri mumatare muri kubatsirwa. Ukaona uyu takufika pakufirisira kwamukadzi wake mwana. Ndakuda kuzokutsanangurira chii chakazoitika kuti Esther mukadzi waFred uyoyo pashure pekunge aitiswa bonde nasekuru mwana wehanzvadzi yaamai avo chakazopa kuti Esther azofa. Ndochanoda kutsanangura. Gadana afe angauda kuurura manje kuti ine ndagoneswa na uyu. Saka uyu amwene akazvaona kuti uyu munhu akoda kuchenjera. Saka Esther mukadzi waFred akazosvika panguva yekuvhurika akazoda kuchitaura chokwadi kuti amwene vakamuraranisa nasekuru Francis. Saka amwene pavakazviona kuti zvandakaita zvekuraranisa Esther na Francis zvakuda kuchiburitswa pachena, ndipo vakazoromberera zvikwambo zvavo vakazvituma zvakauraya Esther. Esther akazofa akunzi haiwa akaita chihure asi chanchisiri chihure, inhau yekuti anga akuda kududzira gure ranga rikaitwa naamwene wake. Uona kana narero uona ako kana pachikati pakati kubata musoro. Nazvino ndine mukomana vari pakati ari kubata musoro anonzi Lasten uyo baba waShalom. Iwe umbodai nechitokoromo. Lasten hanzi auite zvekromo here, aushande basa rekuenda kumaine kromo here. Anemboenda zvikromo. Waenda makoromo. Waimboenda kumakromo. Uona iyo Robert cherere sound. Akakamkazi kadika uona katasa basi. Hanzi urikuona uyu muroora wa mukadzi waLasten uyu anonzi Lucia akadoroka. Uyo padaendesa wakoromo pomwe achiendesa wakoromo. Uyo adagona naye pomwe. Hanzi Lasten paibuda pamba achienda kubasa kuChrome. Uyu Lucia uyu akazorwa pomwe makwara. Akazorwa futi mushonga kusinhengo yake sikarudzi. Akararaniswa zvekare naFrancis. Uyo mimba angana vanhu. Uyu Lucia paakazorwa mushonga uyu kuti ararwe naye naFrancis anga akazvitakura pamuviri paShalom paine 1 month. Ungavara? Murunzwiza Ndikutinzwa sekuru. Saka uyo zatingadzonga kafani chiule kuni ndima karengedzwa wangu mimi. Ndima karengedzwa wangu mimi wanonduzengedzwa kafani chiule. Yo waramba kaokati azvisiri. Waramba ukati aiwa amai ava zikama avasiri. Murumatare. Uona nganiyo. Awenzwisa nawe ndiri kutaura. Ndikuinzwa. Chekuti Lasten paenda kubasa kuChrome amwene vaisara vachizora kuti mushonga panhengo yemuroora wavo Lucia vomuraranisa naFrancis. Apa uya akafa. Apo Esther. Saka iko zvino Esther akafa nekuti anga akuda kududzira chokwadi. Apa rikati zvere kuna uya aripo paground. Saka Lucia aripo akazorwa mushonga panhengo yake sikarudzi. Francis akazorwa mushonga wakanzi raranai vakararana. Saka hatisi kuda kungoti sekuru vatsanangure chete. Hanzi nasekuru ada kuti Lucia ambotudzawo chokwadi zvizere zvakaitika pakati pake Lucia naamwene wake Musa Washe nasekuru wake Francis.
Lucia na sekuru imbotitsanangurira kuti usachanza zviuraye nekuti murume atari mwachengetwa nasekuru. Ungatyaka kuti pamwe ungafese zvikaita Esther. Tsanangura. Pangari kukorona. Mama wakanditora inini. Taurisa sekuru vari kure. Murume wangu ari kukoroma. Mama wakanditora inini nasekuru. Ndobva watishiedza bva wanditi zvoni zvomuroora veikuno kwandagara. Mama ndobva watora roko rwangu bva wandibatisa panyumba. Watanga mushonga watanga kundizorozasi kubvazora futi sekuru. Ndakatanga kurara sekuru. Kurara nasekuru. Apana kana chandotomboziva kuti ndikurara nasekuru. Apana kana chaite mbondo nekuda kwemushonga yawo yanga kandizora. Wakanzibvisa hembe. Vakakushedza kuti muroora yakuno. Ndokukuti bvisa hembe. Ipapo vasati vabata nemushonga yako vachikuti bvisa hembe. Zvizva kwaya mupfungwa mako. Nengotondo zvimusha. Sekuru ndokuuya, akatanga kuuya ndiani? Tisina sekuru takangoenda pamwe chete. Sekuru wanga uri musho? Iwe uri musho? Amweni wanga wakapfeka? Ndobva watora mushonga? Ndobva vaita sei? Panhengo yako? Ndobva uchiona ndobva vazora futi sekuru? Ndobva maita bonde? Alright. Ndizvo here sekuru Francis? Sekuru Francis? Hamuzvizive? Sekuru waramba akalusia? Wakana tivunze tete. Tete? Ichokwadi here chataura nemuroora? Ichokwadi sekuru. Tateda. Mirai ipapo. Darere una sekuru. Uona ngani? Unoona ngani panangani zitatu. Hanzi ndataura kuti panhau iyi yedare revazukuru pane nhau nhatu. Uona uyo akadika kana utamfakala pasha. Hanzi urikuonera mukomana mudika nozi Lasten. Akaenda pabasa agare. Kana iko zvino akaemploya pabasa akawana basa haagari pabasa basa rinongopera 2 minutes. Asi nchita newana. Asi basa anotoriwana. Mama akabora kumwe anotona rasha kufunya sero ulidzima so mvura so utsiya pakuda anobva akandira mwana akakutofunga kuti basa avana kusala achibira namusoro. Nanhasi uno amai ava vanoti kana vafunga kuitisa mhuri mabasa avo ekuti vaitane mabonde, amai ava vanongoenda pamba pemuroora. Hanzi amai ava kana vafunga mabasa avo ekuti vari kuda kuti Francis naLucia vaitise bonde ka vanongoenda pamba paLucia paipapo vosvika vogara kumoto voti nhasi ndinoda kubika votora rasha remoto voti mwaya mvura rodzima pakudzima paipapo vatinopfumbuka hutsi vanhu vanobata hutsi rene ruoko rwavo kanda kuna Lasten nguva yanobva atobatwa nepfungwa dzokutoenda kubasa kuChrome vototi handambobuda kuenda kubasa musa washo usara achiti zvangu zvaita woshedza muroora womuti Lucia uya kuno woshedza Francis womuti uya kuno wovazora futi wovati itai voita ndoupenyu hwavari kurarama vachitoitiswa namutsa wacho. Lucia, muri kuita here bonde pese murume paanenge asipo? Taurisa hatiso zvinhu. Usanyare muzukuru, tadudzira pachena zviripo. Haisi mhosva yako. Haisi pana mhosva yako. Ndizvo here amwene? Chokwadi ichocho. Shuwa mai. Shuwa mai. Kutaka kutedzera chiko naye mai. Apana. Shuwa mai. Usamungatotiita uku. Sakana mwana wekuti uzvare pasaka penyu mimi asingafambe mwana uyu asina kufamba manje mashaya manje timoita sei daba sina kuya kunoku achigadzira mushonga maibvuma kuya kunoku mimi maibvuma kuya kune mimi maibvuma kuya kuno nati tikwambe nimudzi agare musho kumba chako anti kana kaenda kubva atomutera kuti yaujisadza kutomutera kuti yaujisadza akangomutsamanda atomutera kuti yakuno kutomutera kugara naye so pamba ndisaka asingalori apa tamukosha amaya kuti chandi kuchita zvakanaka. Hanzi tinoda kumbobvunza musa washe kuti chii chachimbonyanya kuitika pamabasa ako auri kuita, uri kumbobhenefita chii, chinangwa chakuzviitira chii? Hapana sekuru. Uroyi chete uri. zvichita kupomboresa vanhu. Hanzi uroyi wacho unokupa kuti potochitisa bonde vana kuti vazvare vana marengwa so. Hanzi munowana chii? Hapana chandowana. Chinangwa chako ndechei?
Zvangofana nenjuga. Ndozvanjuga zvainoita. Win and lose. Ajuga ka unowina kaenda kumbani something. Aiwa, win and lose. Eka, saka imimi apa muri kuwina. Lose. Azvite. Muchamba muchizvita. Asi alright, maizvita kuti mugowina chi? Hapana. Aiwa. Ndimataura nyenjuka. Njuka unochiita kuti ndi win ndiende kumbani something. Wobva wajikiwa. Saka tiri kuti muri kuti maijikiwa. Saka maida kuwina chi? Apanyenda kuwina uloichete. Uloichete. Kopa kungoramba kongochiita paipa vamumvurambire. Unoitangoramba kaseko. Mani mandipisa. Uloi. Apa nawo uzomangara vanadara kuti vandikota kuti wabataura. Nauye muno mudare handidi kuti udaire zvinhu zvausingazive. Wakumba utangonetsa nevana wakuendera vana kumatare. Nyaya yako iri pachena. Ikuda pachena. Ndinawo shuwa ndinawo. Mambo wenyu ni yani? Mambo wenyu ndiani? Chipi chiweshi. Anodzera kuti kuroya. Chipi chiweshi vanozvizera kuti unoroya. Meni vakangozviziva meni ipo. Unomba mateka. Ndishandisa. Iwawo ndishandisa. Mase kuti nolima isusu kulima chakufoja kulima but wana chituri wana kuita zvinhu zvavo but kana chanotenga mara chacho kana chatinoshanda chatobata chacho hapana. Iwawo azobate njuga win or lose. Asi inini uri kuti munorima chaizvo asi hapana chamunobata. hapana kana chatinombobata. Alright, mubvunzo wangu uri kuti wakambofamba here kwakaenda kumaprofita kana kune mamwe matare ukabata amai? Takafamba kuise takatoenda nemwana tikatombofamba kupikana kumbobata tina bhira tombobata takatofamba kusvika ndakasvika pakuneta. Okay, mubvunzo wangu wanga kuti uzodzokera paipa wabvunzira sekuru unoziva here kuti amai yako ndowakauraya mukadzi wako uchibva waramba. Saka ndanzozviziva kuti kwamakaenda matare manga musingaiti sei? Musingavabati, musingaudzi chokwadi. Aiwa, pakanaka. Apa lero wadziziva ka? Iko zvino chokwadi wazochiziva ka? Apa ndakuziziva. Bata ana yako katatu. Bata ana yako katatu. Saka naye Lucy. Ita chokwadi ndanacho. Chokwadi ndanacho. Waimbodza here murume kuti ndizvo zvatiri kusara tichiita kana waenda kukuroma? Nasingambomudzi ndaingoti ndozvimusha. Uchiziwanza pesa pandini. Ndaingotiwo ndozviri musha saka ndasingakwanisi kuzviita. Ndizichirewe isu maiziteseuona. Aiwa. Ipo pandichaziva kuti mwana wacho ndewangu here. Anonzi ani murume wako? Ndichaziva here pa. Lasten. Ushairi kuna amai yako. Wabvunze mubvunzo yauri kubvunza mukadzi wako amai yako. Mira. Mubvunzo yauri kubvunza mukadzi wako bvunza amai wako. Mai muchizvitire. Saka mwana wacho ndewangu here. Ndikipapa ndochengeta nchiti ndewani mwana. Asi wako ndewangu. Kuti ndewenyu kwakutasa. Mpindure Lasten. Hanzi muri kuti ndewenyu pakuita sei? Muzukuru wangu ndemudzi wemwana. Ndisingaziva mwana. Koiwo murora paitika zvese zviyo chakutadzisa kuudza murume wako chi? Ndaingotiwo ndozviri musha nekuti murume wangu wacho ndaimuda. Alright. Pane shoko rabva kuna amweni wavo. Zvanzi mwana wawakatakura ndewasekuru wakagara apa. Chokwadi iwa ndikwete? Amweni aitombondudza chokwadi. Saka muchibva pano tikakutienda unogara nemurume wako akupa mwana unobvuma? Handikwanisi. Unoda kugara naye? Nalasteni. Kumwana umeendesa kuna baba wake ugare muchena Lasteni. Uona pamimba. Uyo enda kumwana uyu uyangane mwezi umwe na mimba. Zvakanaka chinzwa imazwi ari kubva mudare kuna tateguru. Hanzi iwewe Lucia paukazosangana na Francis wanga ugara wazvitakura kare waita pamuviri pane 1 month pari paLasteni. Mwadinzwa? Kusanganiswa kwaukaitwa na Francis ndokwakakonzeresa kuti mwana azoberekwa asina kunatsa kukwana ari murwere, asingafambe ari rengwa sezvari. Wazvinzwa? Asi mwana wanga watomusika kare, angatosikwa kare mumbu mako naLasteni.
uyu Francis akasika urwere chete pamwana yema. Saka Francis airara nevakadzi vevakomana vese vari vaviri. Hanzi natateguri chokwadi chocho. Timbobvunzaiwo kuna Musa Washa kuti ndozvaaita here kuvaroora vake vese. Varoora venyu vairara naFrancis vese here vari vaviri? Chokwadi. Ko uyu muroora mukuru ukamuraye. Saka muroora mukuru tazoti ukamuraye mbotiudza chakapa kuti umuraye chii? Muroora kuti ndimuraye. Aida kuona kurefu. Ndisandakamuuraye. Aida kuona kurefu. Saka chinangwa chaukaendesera Akamura rokumunyengesa. chinangwa chaukatumira Freddy pamuti uyoyo chaiva chei kunze kwekuti usari uchiitisa bonde mukadzi wake? Chinangwa chandakamutumira Freddy mutora mushonga wangu wandakasiya ipapo. Ndigadzire nhengo dzemuzukuru wangu. Iye anga asingazvizivi ndo zvandikutsva. Abo mukuwana chii manje? Kana chamunacho chii baba? Chamukuwana chii? Kana chamunacho chii chamunacho? Hapana. Saka kamukombe nekamugoti ongogara katosiya papo ndiwe? Robert. Tateguru. Zvasana ambuya vangu. Amai vababa. Hanzi dare ndombotisira ipapa Robert. Ndiri kupanzwa sekuru. Toda kuti tizoyangana siku tizomboenda pamutipo tikaona kankombe kana kangotipo. Hanzi toda tizotsvaga musi waticharonga kuti tizobva pano tizoenda kusidika mwedzi. Toda kuti tiende pamuti wacho iwoyo wari kutaura kuti ndo akaitira mhiko dzake dzemishonga yake ipapo. Tonoparadza mishonga yake iri papo. Asi vasinga kumbotiudza here kuti vakatanga sei? Tanzwa tateguru vachingotaura kuti pane kwavakabva. Toda kunzooka kubva kwavari kuti vakatanga sei ende pavakazoti ndashasha. Kutsogoro kumonefunga kuti tikatora zvinhu zvacho ozotodza kuti izvi zvinhu zvakatanga so ichi ndaishandisa so ndaishandisa so. Okay, cheers. Hanzi chimbovabvunza yatinova titaurire matangiro akazviita. Naye mwene hanzi chimbotiudzaiwo nekuudza vana venyu kuti vana vangu uroyi wamunoona wandanga ndinawo njuga yamataurai ndakatanga zvakadai. Sekuru pamusoro isekuru. Iwo usekuru. Ambuya vangu, amai vababa. Ndio vaindipa midzi. Kuti handi tichiri kurapa vana. Tichita zvimazimukea. Vana vakawanda ndisa zvimazimukea. Ngauda kufungidzira. 20. Vana ndisa zvimazimukea. Vari vana vana. Vana vechero munhu. Akangondibhova ndikamutarisa so. Aiwa mwana yenu utazimukea. Saka waimuitisa sei? Waitanga wazora kuti mushonga panhengo yemuzukuru wako? Alright, iwe nambuya wako ndomangari basa ramaita? Alright, fambira mberi. Saka ambuya yangu ndobva ati muzukuru wangu ndoi mapanga nongochiita. Asi muti iwowo ndo wanofanira kuchitira basa rako muti wacho iwowo. Watousirwawo nambuya wako? Yatosirwa nambuya. Saka uyu mwana anonzi Francis uyu wakamusirwa futi nambuya wako here kuti upote uchishandisa iyeyo. Sei ukasarudza Francis? Francis vandakamusarudza yeye babake vanga ndakamuraya babake. Ndosaka wakasarudza Francis senherera. Asi waurare na Francis. Iwewe haurarane na Francis? Handirare naye. Ndikangobata pangu apa ndongudai. Muroora yakundosa. Zvangu zvatoita zvitofambidzana ipa. Muri kuti imimi munobata nhengo yenyu? Ndoibatawo. Uyo uya nebaba. Muroora pamusoro apa. Saka zvinenge zvakutoita ipapo. Muroora naFrancis munenge matovashandisira here mushonga? Ndatovashandisira mushonga. Mune maita sei? Mushonga wangu. Ndikashandisa uyu rwakanengeta sei? Ndichifamba ina nemukadzi uyu. Magnet. Ukaenda nemukadzi. Mati munonzani zviya? Mutsawashi. Mutsawashi. Izvi zvamuri kutaura izvi zvinoitika kana kuti maputa? Zvinoitika. Zvinoitika. Kuvana venyu makavaita sei? Tanga ina Lastin ari padhuze. Uya aiwa ndimukwanisa. Inda. Ndida mukadzi wake ndinono. Ko pamunomuitira mushonga wobva aenda kukuroma? Uroika. Saka munomukwanisa? Handimukwanisa. Sei musingamukwanisi?
Aoni zvanendichiita. Ko uyo mukuru Vese ndivaita chidzimira vaone. oho Ndivaita chidzimira. Havaoni. uyu makamita sei muzukuru? Handimukona kuti akavitawo kunge izvo zvezvo. Akuita zizimukeya futi ndira kutedzera pandikuita ini. Oh. Saka makambira kuzosiyirani nekuti makasiyirwa nambuya yenyu. Muda kusiyirani? Hapana munhu andichasiyira. Aiyo. Makambira kuzosiyirani kwete kubva nhasi. Asi pama makaronga apa musati mabatwa kuti. Ndisakabatwa ndaida kusiyira uyu. Iye Francis. Ndaida kuzomutrena. Maida kuzomutrena. Saka zvimwe zvamunoita zvisiri zvevaroora nevana venyu ndezvipi? Nekuzoitisa vamwe vana mazimuke vemunharaunda. Mamwe mabasa ehuroi hwenyu. Mabasa ehuroi ndeti kana ndikafamba murodi so. Kamwana kangoti kutseki gogo. Nekuti handichakubata manheru. Ndakaendera manheru. Mukaita sei? Ndakashandisira mushonga. Kutanga kuti amai moto. Uri kupi? Mwana kuti achizimuke. Ndaenda. Maisi kupinda sei pamba pacho kana manheru? Manheru. Ndinosvika kwavachibika sadza. Tisvikawo pano. Ndipewo mechisi. Vakamugamudzira machisa yayo vata. Ndaenda. Saka munotoone dzimba dzamunotoziva kuti apa izimuke rangu apa izimuke rangu. Idzo 20 dzamuri kutaura. Zvoti tikatoendai kumusha kwenyu sekuri tasvasvikaiko mune mutonongedzera kutoti amai tashu mwana wenyu uyo ndini. Alright. Saka zvamabatwa so manje makuda kuti uroi toita sei? Sekuri vauya here kumusha kana zvoperera pano? Ngavauye sekuri kumusha. Vaita sei? Vaoneka mutu wacho waonere nawo. Ndakaisa kuda kumusha. Panenya sekuri. Ubvisa. Saka ufunga kusunungura mhuri here? Hongu. Ko mwana uyu wakaitira chizimuke ya Shalom unomuita sei? Akangonditarisa chete aita munjai. Akaita sei? Akangonditarisa ipapa. Uchaona zvanenge aita munjai. Mutarisika imi. Shalom. Seguro. Saka muri kuti mimi takaenda kumusha makanoshedza vana vese vakadai munogona kwasunungura. Saka shoko rouya ikoko kuti tiri kuuya. Vese vane vana vari kurwara nezvakadai uyai pamusha pangu sekuru tacho vari kuuya. Pakanaka. Saka sekuru vanenge vakagara zvavo imi muchisunungura mega. Saka sekuru ndikumbira uregere kune vana vangu sekuru ndikumbira uregere mudzi vana vangu. Ndakaita izvi ndakavatadzira. Unokumbira kuna sekuru here unokumbira vana vako? Ndikakumbira kuna sekuru anotudza vana vangu handiteerera. Handima vakaka makavabika. Seni zvangu handikubvumira kuti ukumbire uregerero usati waparadza zvikafu zvako. Usati wavasunungura uyo akundona akatsvaga basa achawana basa. Uyo kana kuti arore futi afunge zvekuroora haachatomborora. Tikuti tikuregerere usina kusunungura mwana. Ndovasunungura ipapa. Hanzi ndakasviba moyo. Rega ndivasunungure. Fredi. Iwe Fredi. Ndauti uroore. Iwewe. Ukunza. Chipapa nonoore. Lasten. Ndida kuti uende kubasa. Mangwana aende kubasa Lasten. Aende kubasa vanhu vasara chirikita ndafu. Aiwa ngaende kubasa. Kana aenda kubasa usara uchisanganisa. Ngaende kubasa nemukadzi wake andichavada mumba pangu. Kunza Lasten, uende kubasa nemukadzi wako. Kuroora. Uende kubasa. Nemurume wako. Saka naye Lucia. Ndosaka mawe. Naye Lucia. Kana murume asipo umina sekuru Francis. Pausiku kana kuti maita bonde kanga. Pausiku. Saka kurati mukoma murume akagara kukroma achitsvaka basa 7 days. Zuva rega rega kaviri. Unozikava. Amfunga murume.
Mune mombera na amutsawashi. Andina. Mune. Hapana. Sawa mabasa ayikupa chini. Hapana. Baba Francis makaora ere. Baba Francis. Taiwidza na muti watewo. Oh. Taiwidza na muti. Saka kana manga muri vana vemunhu mumwe chete muchishandisa muti mumwe chete imi makazowana kupi wokuuraya hanzvadzi? Uyo mazva akaita manje. Akauya mumba ndobati hanzvadzi ndine nyota. Ati nyota akati Vananda tuma mwana wake kunotenga skati. Ye Francis. Ndobauya naye. Saka ndobva ndatora mushonga ndobva ndaisa munhu nokufa kwaakaita. Kuri kuda kushandisa muti wemuri wani? Muti wemurume ka asikamukwanisi. Alright. Saka iye baba Francis muti uyu waiushandisawo chii? Ambuya achindipa muti iye anga aripo. Iye ndobva ati hana kutaura iwewe wataura inini ipapo. Chabwino kani buchi mumare mukabira. Zvakanaka nhau dzakafanana nedzi nhau dzinonaka dzinovaredza nzeve kuti tirambe tidzinzwa asi hadzipere. Vanangu varikurira nadzo. Vamwe vari kutochema nadzo nhau dzekunze kunosvika kuedza tichikurukura nhau yedare iri rimwe chetero. Ndifurata choka banza apa kubwera nangu ndingangana vana mangu aivanga baba. Zvakanaka. Saka ndichada kuti vazukuru ava pari zvino tombomirira pano dare ravo vombobuda panze unopiwa mushonga wokugeza tichizoronga kuti ndirini patichawana mukana tozoenda kumuti uyu tonoparadza mhiko dzavo dziri pamuti iwoyo then toita kuti vanoda kusunungurwa vosunungurwa vorarama zvakanaka vana naika. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV.